Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ngerekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare confession yangu yakamira sekudai so: zvinhu izvi mukoma zvakaitika, ende vanhu vazhinji vanongofamba zvavo asi vanenge vachitotevererwa nemweya yevanhu avo vakapondewa nehama dzavo. Mukoma, ndine maconfessions akati wandei andanzwa kubva kumachannels akasiyana-siyana ekuti ndakagara ndinotongoona kuti izvi zviri kutaurwa nemunhu uyu achiti iye ari kutambudzika, ane maproblems ari kusangana nawo. Kunyange munhu iyeye mukamupa muprofita chaiye anonzi uyu ndiye muprofita wechokwadi, kunyange akanamatirwa nevanhu, matambudziko ake haangambofi akapera nekuda kwekuti inenge itori ngozi inotoda kutoti inge ichitoripiwa. Isu mukoma, mombe dzakapera tichifamba mudzin'anga dzakasiyana-siyana. Takaenda kuMozambique, tikaenda kuZambia, sekuMalawi, hakuna kwandisingazivi ini, tichifamba tichitsvaka n'anga inokwanisa kutibatsira kuti tinge tichitsipika, nekuti tainge tichiudzwa kuti nyaya yakadai haifaniri kuti inge ichiitwa public sezvo zvainge zviri zvepolitics mukati. Saka minista vacho ivavo avo vakatuma vanhu kuti vange vachinorova vanhu, then hanzvadzi yangu nevamwe vake vakabva vachizonoita zvimwe zvavainge vasina kutumwa zvekuzouraya vanhu. Vane umwe murume uyo wavakazotema nematombo kuzonosvika achizonofa. Mukoma Nashi, kunyange takafamba, kunyange ivo minista vacho vaivawo nen'anga dzavo, tichitombosanganiswa nen'anga dzacho idzodzo, tichinzi zvimwe kuda kana tikaungana panzvimbo imwe chete, mweya wemufi kana ukataurwa nawo unozoregedza kuramba uchitipa matambudziko awo atainge tichisangana nawo, but hazvina kushanda. Vakazongoramwawo minista ivavo vakatanga kuita zvavo, zvikarakidza kuti zvakafamba because vakabva vachizoenda kuIndia. I think vakatoenda kumasatanist ekuIndia, nekuti vakati vachingobva kuIndia mukoma, musi uyo wandakaudzwa kuti vainge vakabva kuIndia, usiku hwacho handina kurara mukoma, ndakazotoshamisika ndava musiling. Kana vabereki vangu vakatoshamisika vachinzwa ndichiridza mhere ndiri musiling. Ndainge ndakarara muspare bedroom, nekuti ipapo mazuva acho ndainge ndatodzingwa nemurume apa ndainge ndichiri nekamwana kacheche. Saka ndakamuka, but ndichiri kuhope ndakanzwa mwana wangu achichema, ndokubva ndachizotanga kuyamwisa mwana wangu, but ndainge ndichitotsumwaira nekuti mwana iyeye ainetsa, aiti akatanga kuchema, plus nekuda kwengozi yacho iyoyo aiti kana atanga kuchema mukoma Nashi ainge asinganyarari usiku hwose. Saka dzimwe nguva ndaikwanisa kungorara kana 1 kana kuti 2 hours usiku hwose, mwana achingochema chete. So ipapo ndainge ndichitotsumwaira apa ndichiyamwisa mwana. That was when pandakabva ndachizotanga kunzwa kuti ndainge ndava kusayamwisa mwana wangu, because chinhu chandainge ndichiyamwisa chainge chakatonhora kuti tono. Pandakapepuka mukoma, ndo pandakanzwa kuti mwana wangu ainge achichema ari musiling. Kutarira kudai ndikatoona kuti painge paine nyoka yainge yakaita kunditi nga pazamu iri rekuleft, ichitodhonza ichitondiyamwa mukoma kuti ndinge ndichiridza mhere. Ndakatadza kana kuvhura muromo wangu, ndo pandakabva ndachizongoona ndava kubhururuka ndisisina kana simba, ndikabva ndachizozviona ndava musiling. Ndo pandakazokwanisa kuridza mhere. Ipapo ndikatanga kuchema ndichiti mai kani, mama kani. Ndo pavakabva vachizouya muspe muya, vakabva vabvunza kuti kouripi. Ndo pavakabva vachizondiburitsa musiling muya. So takaedza nepose patainge tichigona napo. Ipapo umwe neumwe ainge ava kungomira nezvake, but isusu sefamily yedu takaramba tichingoita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Asi
vamwe varume avo vainge vaina mukoma Ziva9 musi wacho wazvakaitika pavakaponda munhu vachiita wekutema nematombo kuzonosvika achizonofa. Saka vanhu ivavo vakabva vachizotanga kungofamba vari vega vasisina kubatana mudzimhuri dzavo, saka vakazopera kufa vanhu ivavo. Vamwe vacho vaingobayana nemapanga. Umwe aiti kana akaenda uku obva atoudzwa kutoti nhingi wako iye akatoigona ngozi ende akatoitsipika, ende kuitsipika kwaakaita akati inofanira kuti inge ichizouya mufemili menyu. Vanhu vakatanga kubayana nematemo vachibayana nemapanga, vanhu vakapera kufa. Mukomanashi vanhu vaibayana, vanhu vairoyana, vanhu vachiurayana. Ende kazhinji kana mukanzwa kuti vanhu vari kungopera, hakusi kuti mumhuri imomo munenge muine munhu anenge akaromba, but zvimwe kuda unenge utori mweya wengozi unenge uchitokonzeresa zvose izvozvo. Saka pane avo vainge vachifamba namukoma Ziva9, pane one wacho asara wandichatitonderai. Iye anotopenga, mhuri yake yose ndikangoti dzinza rose vakapera kufa. Iye ndiye ega akasara ari mupenyu, ende mukupenga kwake kwaanoita anonyanyisa kupenga panguva iya yema-elections. Sezvakaitika muma-presidential elections awa adarika, ainge achingofamba achingoti pamberi pamberi, dzimwe nguva achitofamba akatobata maposta emusangano. Saka anopenga zvake, but kana yava nguva yema-elections paya vanhu pavanenge vachikampena, iyewo mukupenga kwake anenge achitofamba achitokampenera musangano. Ende murume uyu wavakauraya vakamuuraya muna September woga woga. Mukomanashi ndo zvinorwadza izvozvo kuti kunyangwe zvedu takazoenda tikanoripa, but tinotofanira kutoti tinge tichitotsvaga n'anga inotibatsira, nekuti September kana kuri kunzi mukasatombofamba mukoma hamuzorore uye zvekare hamurare mwedzi wose munenge muchingoshungurudzwa nechipoko chake. Murume uyo akapondewa nana mukoma wangu, vakamuponda muna September. Mushure mekunge vamuponda, saka pakatanga kubudirwa umwe mwana wamukoma Ziva9, mudiki wacho musikana, achitaura kuti ndoda kupedzisa basa, ndisiyei zvangu. Mazita haazoite kutaura mukoma pamhepo, tinoswera tapinda busy, but ainge achitotaura zita rerimwe bato achitoti ndisiyei mhani, ndoda kupedzisa basa randakapiwa mhani, ndoda kunopedzisa basa, achitotaura zita reavo vakatuma vana mukoma vangu, ende achitorondedzera zvose izvo zvakaitika. Saka vanhu vaingoti ane mamhepo, kuchitomboya mapastors achinamatirwa. Izvo tainge tisingatozivi kutoti chainge chitori chokwadi icho chaainge achitaura. Mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, mombe dzamukoma dzakabva dzachizotanga kufa. Mukoma dzaingofa 1 then pakazoitika shura. Tiri parufu rwevamwe vatete ava mukoma vakafa gore iroro. Mushure mekunge murume uyu apondewa, vakazofa end of November. Mweya wemurume iyeye wainge uine humwe hukasha, uye zvekare murume iyeye anoratidza kuti akashungurudzwa kuzonosvika achizonofa, because aiti kana akatanga kuchema so maitoziva kutoti muswere wese wezuva n'anga yacho inenge ichitokubatsirai haina kana umwe munhu wainobatsira. Kunyange vamwe vanhu vakasvikapo pamba pen'anga iyoyo, aitotanga kutotema vanhu nematombo achiti ibvai panapa kusvika nyaya yangu yagadziriswa, nhasi hakushandwi. Aikwanisa kungoti nhasi mucharara usiku hwose makamira, ende waiti kana ukada kunogara kana kunorara pasi wainzwa uchibayiwa kumagadziko kwose uku nekumusana. Obva atanga kuseka mwana uyu ainge akagarwa nengozi yacho, obva atanga kuseka achiti manzwa bhata ndakubayai kumagadziko, achitaura nezvinyadzi
achiti Mose ndikuda kukubayai ikoko kwakavanzika netsono dzandakabata muri imbwa dzevanhu, makandiuraya imimi, makandiuraya zvinorwadza, munofanira kuti munge muchirara makamira. Painge pasingagarwi mukoma Nashe, woga anenge agara aisimuka obva atanga kuchema. Saka vatete ava pavakafa tiri parufu mukoma, takaona huku ichifamba, yakati ichifamba kudaro mukoma, pane kamwewo kamwana kainge karipo kemuvhileji imomo mainge makavakira vatete, kakangoti honai huku iyo, honai mafambiro ari kuita huku iyo. Saka makumbo ayo mukoma ainge akatarisa kumashure kwayainge ichibva iyo ichienda kumberi. Ndoshura rakaitika parufu rwavatete. Vanhu vakabva vachizodaidza ng'anga, but yainge iri ng'anga yefake. Mumhuri makaramba muchingoitika maproblems. Pane umwe muroora akabva achizobetserwa gore racho rinotevera. Mwana uyu akazvarwa asitorina maziso, not kuti ainge ari bofu, but apa painge pakatovharika. Panofanira kunge pangadai paine maziso, painge pakanamika kudai kuratidza kuti maziso acho kubva achiri mudumbu haana kana kumbogara atombogadzirwa zvachose. Takadaidza maprofita, mapastors. Pane umwe muprofita uyo wekudomboshava ndiye akazotaura chokwadi, akabva ati uyu ndiye anoziva, uyu ndiye anoziva, ngaataure chokwadi kuti chii chakaitika. Saka ivo mukoma vakabva vatanga kuramba, vakati hakuna zvinhu zvakadaro, ini handikamboiti zvinhu zvakadaro, kunyange mukanditi ndiri mhondi, but ndinozviziva mumwoyo mangu kuti handisi mhondi. Munhu kwava kutanga kuchema ngeti ainge achizviziva kuti ainge akaponda zvake, munhu ainge asina mhosva iye nevamwe vake. But vachichema kudaro mukoma, mwana wavo aibva azotosimuka obva atotanga kutopopota ende achitoekta sekunge munhurume. Ainge achitoti vakanditora iwewe Zivanai nevamwe vako, hamuna kunditora here pamberi pemukadzi wangu? Mukadzi wangu haana kuchema here? Mainge musinganzwi mwoyo yenyu ichirwadziwa here? Mukadzi wangu achichema kudaro kusvika achipfugama pamberi penyu, achikupfugamirai achiti torai hangu inini, murume wangu musiyei, nekuti kana mukandiurayira murume, ko vana vangu vanozosara vachichengetwa nani? Iwe Zivanai nhasi uno ndiwe wava kundiramba. Wanga usipo here iwe Zivanai pandakaurawa ndichita zvekutemwa nematombo? Ende aibva atotanga kutonhonga matombo obva atanga kutema baba vake. Achirondedzera iye anoti hanzi vakasangana naye vakabva vamuti ita slogan, akabva aramba, ndokubva vachizomutora vakamuuraya, akadhakwa, vakaenda naye kumba kwake, vakabva vamuti anga achiita slogan. Semunhu ainge akadhakwa akabva atanga kuvatuka, ndokubva vachizoenda naye mugomo umo mavakatanga kumutema nematombo. Vamutema nematombo mushure mekunge vaona kuti vainge vamuuraya. Vakachera gomba but rainge risina kudzika, ndokubva vamukandiramo mugomba imomo, vakabva vachizomufushira vakamusiyamo mugomo imomo. Zvose izvi zvainge zvichitaurwa nemwana wamukoma. Saka patakaona kuti ndo zvainge zvichiitika, zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki, vanhu vachingorwara mumhuri, mukoma vakazotobvuma mushure mekunge vatanga kurwara. Vabvuma kudaro, then that was when patakabva tachizoudzwa kuti tainge tichifanira kuti tinosangana kumba kwevamwe kansela. Kunyange ivo minista vacho vainge vachituma vanhu vakatouya in secret, hakuna kana ainge achitombozviziva kuti vauya tikasangana kumba kwakansela. Ndokubva pachizotanga kuitwa urongwa hwekuti pange pachitsvakwa ng'anga. Saka takangofungidzira kuti hazviri nyore sezvo vanhu vemari dzavo vainge varipo, ivo minista vacho nyakutuma vanhu. Ngozi musaita yekutamba nayo, mufunge zvenyu mukoma. Taiunganidzwa tichibatsirwa tiri pamwe chete, tichisvutiswa bute neng'anga dzakasiyana siyana, kudzamara umwe neumwe ava kungomira nemhuri yake. Ndo patakabva tachizoenda kune imwe ng'anga yekuMalawi. Taenda kuMalawi kuya takabva tanzi
tainge tichifanira kuti tinge tichiripa, but dambudziko rainge ravapo rainge riri rekuti sezvo ainge akamboedza kutsipikwa murume uyo, plus minister kuenda kwavakaita kunze kwenyika, vakatoenda vakanomupa ropa kuitira kuti asazoramba achivanetsa. Saka ainge atova sort of like chikwambo chinotoda ropa nguva nenguva. Mukoma, mombe idzi dzimwe taingouraya, taingotinha mombe usiku tobva tanosiya mombe iyoyo taiurayira mugomo. Taizoti kana tikadzoka mangwana acho makuseni taiona mombe iyoyo yakadyiwa nyama yose yemukati, zvekuti chikwambo chacho chaingodya nyama yose yemukati, uchinobata kudai dehwe reichita kubhovokera mukati kurakidza kuti chinenge chakan'en'enura nyama yose. Muchizotarisa maiona kuti anenge angova mabhonzo ega. Izvi zvaiitika in one night, ende n'anga dzaitotiudza kutoti ndiye ari kudya mukomana. Zvino takati taneta, upfumi hwapera, vana vachingorwara, vanhu mudzinza vachingofa, tikaenda kuMalawi. N'anga yekuMalawi yakati ndichakubatsirai, muchaenda muchanoripa, ende ngozi iyi icharegedza kuramba ichitevererana nedzinza renyu. Asi ane shungu murume uyu. Asi zvatinofanira kuti tinge tichiita pano kuitira kuti musazongoramba muchifa, uye zvekare kana akazodzoka asazodzoka aine hasha dzakanyanya, nekuti iye ari kutopushwa nevamwe vakapondewa, avo vari kuti iwe zvawatogona kutobuda ndiwe watava kutopa simba, nekuti vazhinji vacho hanzi vanourawa pamaelection vanokasika vagadzirwa, then vagadzirwa kudaro havazokwanise kuti vange vachizodzoka, kuti vange vachizoripwa. Saka ivo vana mukoma vedu vanonzi ndo vakakanganisa, because havana kukasika vataura kuti taponda munhu. Vakafungidzira kuti kana vakataura vaikwanisa kuzonosungisiwa. Saka kunyarara kwavakaita, uyu akabva achizokasika awana simba rekuti ange achizotanga kumuka chipoko achiita mashura ose. By the time ivo vana mukoma pavanoti vakazodzokerako kugomo ikoko neimwe n'anga, hanzi it was already too late. Vakashaya mweya wake. Hanzi n'anga iyi yakaenda pamuti ikabva yatanga kudaidza mweya wemurume iyeyo uyo wavakaponda, ichiti uya pano ndoda kutaura newe, but hanzi hakuna kana mweya wakauya. N'anga ikabva yati manonoka varume, vakasiya varoverera hoko, but hanzi vachingobvapo hoko idzodzo hanzi dzakadzurwa dzikabva dzakandwa mumotikari. Vakazongoona hoko idzodzo dzava mumotikari. N'anga ikabva yavaudza kuti ndakuudzai varume kuti makazvinonokera. Murume uyo atova nesimba, ari kupiwa simba nevamwe vakaurawa, ndo vari kuti kwaari sezvo iwewe watogona kumuka, tava kutomira newe, chitibatsirawo nesu tinge tichikwanisa kuwanawo simba rekuti tinge tichienda kune vanhu avo vakatiuraya kuti vange vachikwanisa kutiripa. Tiriko kuMalawi takabva tachizonzi isusu vanasikana taifanira kuti tinge tichirara nemadzibaba edu, uye zvekare vana amai vedu vainge vachifanira kuti vange vachirara nehanzvadzi dzedu. Amai vangu vakarara nemabrothers angu ose, isuwo tikarara nababa vedu, inini nanasisi vangu. Saka takaenda mune imwe room nababa ndokubva tavakurura nhumbi tose vanasikana tirimo imomo, tikatanga kurara nababa vedu kusvika vapedza kuisa mbeu yavo matiri tose. Vapedza kudaro ndo patakazopfeka nhumbi dzedu tikadzokera kudare. Zvekare amai vakaenda mune imwe room, hanzvadzi dzedu dzose dzainge dziripo kusvika dzichizonopedza kurasira mbeu mavari ndokubva vadzoka mudare. Dzinza rose ndo shura iro rakaitwa mukoma mudzinza rekwedu, kuti mweya wemurume uyu usazongoramba uchingonetsana nesu. Ndiyo secret yandiunza pano mukoma Nashi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma nazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.